Hi guys, welcome to epfee Files TV. We are back again with the latest breaking news. ED agrees to resign. Adedzera kuti iye asi kuda kupinda pa3rd term. Muri kukanganisa, musataure zvamusingazivi, musataure kwamusina kuswera. Saka who is fooling who? Because muda kuti munzwe zvaari kutaura mozonzwa zviri kutaurwa nevamwe vake. We must be constitutional democracies like ours. Yeah. Still on that issue to do with presidential term limits, Your Excellency, there have been reports, people writing stories and so on, saying you are trying to seek for a 3rd term. Is that even crossing your mind? Well, I'm very happy that Zimbabweans are very imaginative. They can imagine about anything, which shows there's democracy in the country. You see? But we in the ZANU-PF are very democratic and we obey the constitution. There is not an iota of evidence where ZANU-PF or I as president has ever expressed the violation of our constitution. But to allow people to dream properly or widely, they will still wake up and find things are working and the constitution has changed. I'm sure mazvinzwira mega apa vari kudedzera kuti constitution hatingatyori mutemo. Saka who is fooling who? Inzwai apa vamwe vake timu yake varakashiri kuti 2030 vanenge vachiripo. Mnangagwa vanenge varipo. Mnangagwa vanenge varipo. Pasi vanotengesa chibagwe chesocial welfare. Saka vazukuru vambuya Nanda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana vachidedzera kuti aiwa inhema dzega idzi uyu mudhara ada kupinda pa3rd term. Vamwe vachiti aiwa chiwenga ambofa kapfuma. Saka tichange tichiona kuti chii chiri kuitika. Thank you so much.